dog. Mai vakaiswa zvikunwa ndainzwa ichitaurwa naiye Chibanda. Manass ndiye ane chimuti saka imisisi kuti pakange paita nyaya ngadzisa kupotsa itaramba maya. Mhuri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media muineni wenyu Manass vano kwaChibanda. Ndofunga nyaya iri kunetsa mazuva ano mumastreet esocial media nyaya yekunaiza boom muri kuiziva. So tauya kuno kucamping kwavari tinzwewo tiite hurukuro nema-actors zvakare tinzwe kuti zviri kufamba sei. So panapa ndina Svinurai. Svinurai wakadini? Ndiri nani, muri sei? Aiwa, tinofara hedu. Ndofunga ndeke kutanga kusvika panapa, so vanhu vazhinji vangada kuziva kuti munhu anonzi Svinurai ndiani? Munhu anonzi Svinurai muvhitori anobva kumasvingo achiacta ari kuNAIZA BOOM. Ndini extra wevamwe vari kunzi ma-extras. Ndini handisati ndasainwa kuNAIZA BOOM, so I'm just an extra wekuNAIZA BOOM. Also ndiri muimbi, ndinoimba zvekare. Munoimba nziyo dzakaita sedzi? Ndinoimba nziyo dzedhanzo zvekuti kana tapedza interview mukwanisa kuti ndimbokuroveraiwo freestyle. Alright, aiwa murova zvedu. Right, maane nguva yakareba sei muchibata muno muri kuNAIZA BOOM? Since last year. Last year. Alright. Mune muripo munenge muchipiwa here kana kuti muri kungozviitawo for fun? Inini I'm not doing this for fun, but ndine vision. Chinhu chevision nechinhu chefun zvinhu tu zvakasiyana. Ndiri kuziva kwandiri kuda kuenda. Hapasati pane muripo kana mubhadharo wandiri kuwana. Because ndineziva kwandiri kuda kuenda. Kuti munhu yakandipusha kusvika apa, ndichasimudzirwa kusvika apa. Uri mwana mucheche ukagoyamwiswa wani ukasvika pakurumurwa, unoda kuramba uchingoyamwa kusvika wakura. Zvigone zvishiwa. Right. Tiri ipapo pane imwe nyaya ndoda kuti ndinzwisise. Muchisvika imimi masenior actors nemasenior actress vakakutambirai sei? Vakatitambira zvakanaka, vese vanga vari vanhu vari right, vanhu vane rudo. Hapana wandingati akandibata zviri rafu kana kuti akandiita rafu, ndinganyepa. Everyone was just good. Okay, ko ukama hwenyu nema-directors amunoti wakamira sei? Ukama hwedu? Ukama hwenyu in terms panyaya dzebasa kuti munoshanda basa zvakanaka here kana kuti munoshanda zvakaita sei? Aiwa, isusu tinoshanda zvakanaka, basa tinorishanda mashandiro chaiwo nemo. Pakuti iwewo unongonzi tiri kudaita movie rakati. Zvatiri kudaita movie rakati, iwewo character yako ndeyakati, wotopefecta character yako kana iriyo yawapiwa, ufokasa neizvozvo. That's all. Okay, ko munoda kuti kudii? Ndofunga zvakaitika muri kuziva kuna vamwe vakabudawo muNAIZA BOOM, ana Jatwero, ana Vovho nevamwe vakangobudawo vakataurawo ma-accusations avakaitawo kuna kucompany nekuna director Ameno. What's your message to them? Okay, even my message to them, handikwanisi kujaja because ndosanda ndamutora kuti nditoriwo mutoro, handiziviwo zvinhu zvinenge zvichiitika down mukati chaimo. Ini ndingoripo pakuti ndikanzi uya kumaworks ndoya ndoita maworks angu zvakanaka. Saka ini ndiri kungoda hangu kungoti ini ndandisingatarisiri zvinhu zvakadai, sevanhu taingoona vachifara, taingofunga kuti everything is okay. Asi my message ndeyekungoti natsa kwawabva kwaunoenda usiku, ngavangoendawo havo mune zvakanaka kuitira kuti mangwana vazodzoka. Nesuwo isusu tiri kutogurumwawo tichiri kuda kuenderera mberi. Saka ngavangoitawo zvokuti stable yacho inongosarawo ichiita sei ichienderera mberi. Munhu akafa panotomboti murume kana kuti mukadzi afirwa, ndopai paanozoroora kana kuroorwa kuratidza kuti life inofanira kuita go on, inofanira kuramba ichienderera mberi. Saka ngavaitewo zvavari kuita vachiziva kuti isusuwo vasara tichiri kudawo iwoyu mukana wavanga vainawo, nekuti kutozosvika pakubuda kuratidza kuti munhu wanga umbori nemukana. Saka mukana iwoyo tiri kukumbirawo kuti vangotisiyirawo tirambe tichienderera mberi. Kana vachizodzoka vodzoka zvekare, nekuti ini ndikasangana naJati kana naOzemwa ndichangomutrita semunhu mukuru
haangaigari bvunde, saka vachangoramba vari masenior chaivo. Okay, aiwa, mashoko akanaka. Ndamunzwa muchiti munoimba, so far maane social media handles enyu here amunoisawo music yenyu? Ini ndine Facebook page rangu rakanzi Tete Masvingo. KuTikTok ndakanzi Svinurai 654. Ndinoposta futi mavideos emusic yangu ipapo. Utona music yakatowanda? Nditori nemusic yakatowanda chaizvo. Alright, munokwanisa kana kumbotipo kana freestyle zvedu tichivhara chirongo? Ini nangu semunhu anofarira mazhetse, anofarira kuti vasikana vashande, ndoda kuimba nchiti Party baby takufaisa mazhetsi, we not depend on man. Skirire my baby, kutora mari zvinogara zviri plan, hapana chekumirira, be open for business, no stress, shanda utobuda mon, patonazi pakuda chigai, kuibudira mona zindai, sambuni yeta kunyangwe kunerima, kushanda kuna kurema, rima, ende uchakowa zvawarima, skavaskana ngatishandei ngatitei maside hustle. Thank you so much. Kwaingwani zvamutori nechipo, saka ndakutoverenga kuti mune zvipo zviviri ka. Chipo chekuacta nechipo chekuimba zvakare. Yes. Saka song aka ne video ra. Aka kachiri ka track, video asati rapo, but ndoda kutoshuta video. Kakabuda rini? Kakabuda last week. Okay. Ndanzwa muchitaura imi muchiti kuno NAIZA BOOM. Amusati makubhadharwa mari, muri kuzviita for fun. So ndoda kuziva kuti imimi munorarama nei? NAIZA BOOM ndakuti ndikuzviita for fun, but ndati ndikuzviitira for vision. Okay, for vision, but amusati makupiwa mari handiti? Hatisati, mari iri kutobva mumafans eNAIZA BOOM iwayo ari kuuya kuzosapota chihaso. Hasiwo racho nderipi racho? Inini ndinogadzira mafuta from scratch, evana, evarume. Ndingangoti maproducts ese anoita zvokuti skin inake, msipo, zvese everything vanondibata. Also dhafu ari kuitawo mawigi ake, tikuita pasame shop ipapo. Black ndewelingari, ameno ndewe mabrugwa. Lingari. Mabrugwa rizika rozilingari. Emkati. Saka magistry ndo mashike. Wetutambo iwayo kakasiyana. Siyana. Saka ndobatika pa 071 2761 595. Also varida kuya kushop towanika pa Cameroon Square Mall, kona Cameroon and Albion number 17. Saka tosangana ikoko uyamusupport yaso. Business hours? Yes. Business hours. Okay, my business hours edu is from 8 a.m. kusvika 7 p.m. Tinge tiripo. Vanenge vachida futi pafoni tinge tiripo 24/7. Chero kandifonera kuma 12 midnight uchiti uri kuda wigi, tinomhanya, tinouya. Ukati uri kuda mafuta na 12 midnight, ndinouya nemafuta to deliver futi kudzimba. Ndiri kutodoya yangu na 12 midnight. 12 midnight. Tinouya. Nditora kudhara. Yeah, tinouya. Thank you so much nekutipawo mukana uyo kutaura nemacustomer edu pa platform yenyu Chibanda Media. Please don't forget to subscribe. Aiwa, kutandara kunge tichiita tiri pano pakakemba NAIZA BOOM, apo penge tichikurukura nema-actors nema-actress tichinzwawo kuti vari kubatwa sei nadirector. Ndofunga mangozvinzwirawo mega, makasunungukawo kutaura zvamunoda mucomment section. Anokuoneka ine mufaro ndi Manass Chibanda. Pari zvino ndotisarai zvakanaka.